dzimwe dzenyaya dzatinosangana nadzo mumacommunities medu dzinogona kuita senyaya dzekunyeba o sema-African movies o sengano. Asi nhasi tadecida kuenda kumufakose uko kune musikana anonzi Alicia ave nemakore anokwanisa iwo kuita 7 ane dumbu rakazvimba. Izvi zvinorwadza, izvi zvinochemedza. Zita nditinotenda mushaiwa, tiri pano pa Sly Media TV patinokunzirai nyaya dzinodzidzisa uye nedzinovaka. Nhasi ndina Alicia Marowa uyo achanga achititsanangurira nyaya yake muzvizere. Makadi henyu sister Alicia? Tiripo makasimba here mukoma tino? Right, kuse kumufakose. Kumufakose kuri nani zvako. Mungatitsanangurira here kuti ndiani anonzi Alicia Marowa? Ndini ndinonzi Alicia Marowa. Mune makore mangani? Ndine 29 years. Ndo makore enyu ekuberekwa yayo? Dambudziko rekunzi ime mune dumbu razvimba kwemakore anokwanisa kuita iwo 7. Dambudziko rinorwadza ende vamwe vanhu vanogona kusazvitambira kwavanogona kubvunza kuti nyaya iyi ndeyekunyeba vachiona pachivhitivhiti panapa. Asi imi mungakwanisa here kutsanangura kuti zvakatanga sei? Izvi zvakatanga sepamuviri. Takatoita pamuviri. Ndaita pamuviri paya. Mazuva acho asvika ndakazoenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara kuya. Ndichibva ndarifewa kumain hospital, kuHarare hospital. Ndaenda kuHarare hospital kuya ndikanzi ichiita ichi vamwe masikanzi kozi mwana wangu wasisaite sei? Vasisa munzwe. Vasisa munzwe kudaro. Ndopa zvikabva zvanzi izvi zvinotyisa. Pano hatisatambwe kashoma kuti sei kusangana nezvakadai. Asi ndabva kuHarare hospital kwe ndakapiwa hangu mapirizi vakandipa sezvaiona kuti dumbu racho rakabva razonoserera papamberi. Varatodzika kutoti semunhuwo anofambawo zvazvazochitanga kukura. Saka muri kundiudza kuti mauda unozvara? Ndo pakabva discover mudumbu mamuna chinhu? Hamuchina chinhu. Imimi makazvitambira sei? Zvinorwadza, unoshungurudzika zvakanyanyawo semunhu anenge akatarisirawo kuti anenge ane chimwe chaanenge achida kubatawo. Ko vabereki venyu imi vakazvitambirawo so nevanhu vemucommunity vakazviona sei? Zvakatovashamisawo nekuti vainge vachitoti zvinofamba zvakanaka. Asi kangotiwo ndezvaMwari. Saka in short you're saying kuti mainge makatombororwa kumashure? Maigara nemurume wenyu? Takazosiyana ndadzoka hangu kumba. Tine pamuviri ipapo pakasongonyangarika. Munganditsanangurira kuti relationship yenyu nemurume wenyu yanga iri sei? Muwirirana maita sei? Because munongoziva kuti zvemereji zvinoda vakasimba vakashinga. Saka kosi kana usina kusimba pakaipa. Saka ndakazongoti aiwa reke ndisene nazvo zvinongoona. Murume wenyu obviously anga aito expect kuti mudzimai wangu akuda kunozvara paya. Aiwa ndizvozvo. Obviously ana mweni wangu watomirira kuti muzukuru akuita sei? Akutouyawo. Murume wenyu akazvitambira sei paakanzwa chiitiko? Takanga tatosiyana saka panga pasisina kana kufambidzana zvekudaro. Asi ndakangosvitsawo zvanguwo shoko pangoti inga zvakaoma ndozvazvaita zvangonyararwawo zvakadaro. Matosiyana? Tatosiyana. Pasina kana 5? Pamba pasisina. Kana ma5 acho panga pasina. Saka dambudziko iri rauya makambotorawo here kutsvaga kuti chakonzera kuti muzosvika pacondition yamuri nhasi chaive chii? Takafamba makasiyana siyanawo mumachechi, kuzvipatara.
chikapa kuneta chaivo kuti zvakungodewo Mwari. Kumachechi vaiti vakati ndezvemunhu nemunhu akashina saka tongonamatawo Mwari kuti vatiitire nyasha. Munhu uyu vaitotaura kuti ndinhingi here kana kuti pane incident yakaitika here inoratidza kuti munhu uyu mashiniro akaita akazokonzera kuti imi musvike pamuri apa naye. Vanga vasingataure zvavo kuti ndinhingi nezita. Vanenge vachingokuti pane mudzimai vakushinhirai zvakadai asi pekuti vadudze zita vanga vasingakwanisi kududza. Ipapo pavaiti zvakadai vaiti nyatsotsanangurai ndo pandiri kuda nokuti ukati zvakadai vakataura kuti pane mudzimai akakushinhirai nekuda kwokuti anoti Hanzi makamutorera murume wake. Ndakati inga zvakaoma kana ari munhu unenge usingazive kozi munhu anofamba ari ega havafambe vakawanda akaudzwa kuti handina mukadzi kana kuti akafa unotongozvibvuma kuti ndizvo zviripo. Saka vakatoipa ndikangoti inini chandoda kundiso kuti ndirarame. Saka pamakapiwa kundiso iti pane change here yakaitika kuti unenge uchina kuti munhu achaitoda kuti ndifeka. Saka inini kundiso yacho wekuti nyangwe hangu ndakadaro ngoti Mwari ngangondipo kundiso yekuti ndirarame ndiende kumberi. Vanga vachindiona ndiripo. Mapiwa kundiso imimi anditi imimi mamati arega ndidecide kuti ndirarame hangu upenyu hwangu. Anditi makazomboito here tsvagurudzo yekuti munhu uyu ndiani uye munhu uyu aripo here besides that mukwanise kumubata imimi moita se mobatsirikawo. Takazoti nekufamba kwenguva pane shamwari yangu yandaitaura nayo ndowirirana nayo kuSouth Africa uko. Asi ndanga ndisingazivi kuti anotoitawo zvokushandira kozi munhu wandaigara ndinaye nguva zhinji asi asingabude pachena. Kwakuzoti ndauya kuno kuZimbabwe ndo pakabva ndisendera message paWhatsApp zvikanzi Lisa ubona ndapuwa dare rako so nezita remunhu zvese pere raitichi kuti munhu anonzi Ningi unomuziva here. Ndikati munhu iye handese handimuzive asi nekufamba kwenguva ndakazorangarira kuti munhu anonzi Ningi ndinoita sei ndinomuziva. Kanzi ndiye akaita sei akakushinira. Saka ndakazoti alright sezvo taziva rege tichifamba tichienda ikoko kuti tinowana kuita sei kutaurirana kana anga achida kuripwa toita sei ndomuripa kuti ndiite sei ndiite zvakanaka. Ndo patakasvika kumba kwavo zvikanzi aiwa munhu akashaya tiri kutoenda kunyaradzo kwake. Zvekutoti takatosvikawo kutobvunzawo mumaraino pane mumaraino vangoramba vakatarisa vachataura nyaya yavo chaiyo kuti ko vanhu ava vari kubvunza munhu akafa zviri kufamba sei. Ndo patakazosvika panext pavo vakatoti munhu wamuri kubvunza akafa atone 3 months. Tikati ingasvikaoma. Ndo patakasvikawo kumba kwavo. Tasvika kumba kwavo kuya patataura nevanga varipo zvikanzi aiwa tinomirira vakuru kana vachinge vaita sei vauya tozokupai feedback nekuti isu hapana zvatinoziva. Ndikati aiwa zvakanaka zvina kuita sei zvina kushata. Pavaendawo kumanyaradzo kwavo ngavadzoka pavazotifonera vatifonera sekudaro zvikanzi vabereki vedu vaita sei vazviramba kuti hakuna zvinhu zvakaita sei izvozvo. Ndikati aiwa pakanaka pandangosiyanawo nazvo patatanga hangu kungozvifambiro zvangu chingoendowo pande chingoendowo chitsvaga rubatsiro. But iwo pawakanzwa kuti munhu akakushinira akashaya wakanzwa sei mumwoyo? Ndakatonzwa kutobatikana zvototi kana kugova kwacho naikoko ndaida kutokuenda ndimbonyaso nomubvunza kuti ko iwewe ndepi kwawaitamba iyoyo. Koza vangu vacho ndo paunozonoti Hanzi nguru inozvikanga nemafuta ayo
saka uzi ndiye ndisina mhosva newe kana Mwari wachona vakatozonditsvagirawo mhosva yacho vakaona kuti aiwa ndosaka ndiri kungorarama kudai. Uzoti isu sevatori venavo tinombotsvagurudza. Ndichiverenga imwe article pane runyere kupi rwaivepo ruchitaura kuti iwewe waida kutora murume wemunhu. Varume vacho handindovanenge vachiuya kwatiri vari vega votudza kuti havana vakadzi, saka iwo ndisina kuda kukutorera. Ani anenge auya ndipfimbawo kandiudza kuti handina kana kuti takarambana takadai handingambozvirambini. But iwo wegerawo unoti uyu murume wemunhu kauyu. Mazuva ano vanhu vachokuona kunonetsa vanenge vakachena zvangofanana varume vanhu vakomana vacho vakangomira panzira zvakaoma unongoti saka uyu mukadzi uyu mashoko akataura because pandaiverenga nhau iyi yaitonzi akatouya akatotaura mashoko pauriwo akatichi vakanga vachiti apa pawo vanenge vakawanda kavanhu vacho vanenge vachizotivinga kafuti time kototi kana munhu akufonero at first ndakareceiva private call munhu akataurawo zvaakataura. Uyu akanga aita se atomboya pana achitaura obvious kuti ndiye the very same person. Kuzoona munozona magatsi ekufamba kusvika papi pano akasvika achiti hanzi une pamwiri pemurume wangu so ndikati imisva muri kutonditaurira izvozvo zvitoringana because ndakatanga ndatombotiza zuva rekutanga ndasvika pageti ndikuona mugeti vedu muri kupinda vanhu 5 ini vakadzi ava ndivanani vari kupinda. Dhuma nemuroro wangu kupaseji kuseruku muroro wangu wanga akazvitakura naye ini ndabva ndafamba zvangu ndanyahwaira ndasvika pakona pemba ndakabva ndateerera ndakaona kuti vanhu vakuda kudzoka pandamhanya pandanda kurodhi pandanomira zvangu nasaidi pemuti vachingoti endeini sare ipinde mugedhi medu tikoudzwa kana uye ndikati aiwa zvakanaka zvina kuipa murora kana vachinge vachidaro vachadzoka zvekare unondiona. Saka gogo since waigara pano gogo vakati chii inyaya pawakaziva kuti iwe because in essence wanga watotora murume wemunhu ndochokwadi kumutora kandonge uchigara naye kana achigara kumba kwake hana kutorwa aiwa because mimba yanga yatobataka saka in short tinogona kuti wanga watotora murume wemunhu tinge tichifambidzana taingobatawo mapart time imomo marelationship mavo imomo saka zvakango marelationship imomo tainge tichingobatawo mapart time saka zvekuti vazoti vanhu vanenge vakatorerwa izvi wanga usina basa nazvo kosi ndozvinoita nyika yacho varume vacho vashomaka vanoda kuti titose. Matambudziko ungati iwewe uri kusangana nawo muzuva ranhasi besides kuti dumbu rako rakazvimba angave api mukurarama semunhu wechidzimai angave api? Ndiri munhu kutoti ndinozvishandirawo nemaoko angu asi mazuva ano zvakatorema kutokundikana pekutoti zvimwe unenge uchifanira ngochizviitirawo wegawo saka unenge wakutozongotarisirawo kunana muchemberi vava kuti vangokuonawo nemadholapondo iwa vanenge vachiwanawo mbichana kati chidototiwo zvikafamba zvakanaka titochivashandirawo kutoti varambe vachingoshandira isusu kuti zvinenge zvitovaremedza. Iwe watiwo nemakore 29 years ekubereka meaning kuti you are still young and you're ready for action. Zvakanyanyisa chaizvo. Uchikura pane zvawaida here kuti inini ndakakurawo nhasi ndinoda kuitawo chakati? Because 7 years tikabvisa 7 years dzawatakura dumbu rako rakazvimba
that means kuti wakaita mimba ndakuti mimba pamwiri pako pakazvimba une 22 years. Ya chokwadi. Saka iwewe chaungati wakakura uchiti uchida kuita chaive chii chakazokukonzeresa kuti gore rawabata razvimba mudumbu rako chazotatisa kuti iwe uite maaspirations ako chaive chii? Chatenge chida kuita neupenyu zvinenge zvakawanda. Tichida kutoti titongwavha tunaiziva kuenda kumabasa kunenge uchitoitawo vamwe vachimukirawo makuseni ikoko. Zvimwe zvacho izvozvo titiwanawo kuti tichengete vabereki vedu ava. Sezvipi? Bhozi mumwe anogona kuti indada kukura ndadaita n'anga dzobhadhara kuti ndachida kukura ndadaita chiremba. Haini nanguka semunhu angangojera kungoita zvemaoko ake chitongoita anofanira kunge ndichitongokurusa bhodha kana pasvondo katu kuti zvifambe zvakanakawo. Asi zvinezvi hapana, nekuti zvekushanda zvinhu zveshe kumabasa taitoendawo asi takatozomira nekuda kwedambudziko irori titomboshandawo. Saka dambudziko iri harina here mamwe maeffects arinaro unoti aya ndo matambudziko arinouyawo naro? Nokuti kana munhu chaiga kana ane BP ane maeffects awo. Saka iwo semunhu akashinirwa, munhu wacho akashaya, ndapo ungati aya ndiwo maeffects ari kuuya kana zvandiri kutambudzika nazvo besides dumbu kukura. Ipapo manje nongotori munhu kuti ungochingogara uchingofunga kuti saka ini ndinosvika kupi ndakadai. Zvinenge zvitori mbaya. Nice. Ko madoctors pamakaenda kumadoctors vaiti wambotorawo scan here or zvadza kuti problem ndeyei or kumadoctors takaenda parere Nyatwa, Harare hospital. Tikasvika pakuti regai timboendawo kumhiri ikoko, tikaendawo kuSouth Africa uko chitaiwa pamwe tinodzoka taita sei tasununguka zvaita zvakanaka, asi hapana chakafamba. kuSouth Africa vaiti chii? South Africa ndakaitwa matest akawanda emacyst, mafibroids, cancer, zvese ndakaitwa matest but hapana chavaiona for about 3 months ndiri muhospital. Asi hapana chakabuda. Svikira ndazoti aiwa zviri nani ndimbodzokera kuZimbabwe. Saka vaiti mudumbu umu hamuna chirimo? Maitongooneka itori blank isingaonekwi chinhu. Asina chauri kuona. Ingori mhepo? Toona clear chai. Mashoko aungade kutaurira kuruzhinji rweZimbabwe nhasi angave kuti chii? Zvichida pane mumwe munhu ari kunze uko anoda kukubatsira. Mashoko ako aungade kutaurira kubva pasi pemwoyo wako. I know kuti situation yayo yakaoma ende inorwadza. But mashoko ako aungade kutaurira kune vanhu vari kunze uko ndeyekuti chii? Kana kune vanenge vachikwanisa kundibatsirawo vanondibatsira vese, vanoita zvavanoita, maprofita n'anga chaidzo idzodzo, upi neupi anoita zvese zvaanokwanisa kutoti nini ndiite zvakanaka. Kunge chingoti tibatsirane. But iwewe, are you happy personally? Hai, ndagara ndatojaira ndikada kutsamwa ndinotsamwirani, ngatsamwira Mwari here. Tongoti Mwari
Zvozvo totongofara nezviripo izvo kuti zviendeke. Nokuti wakada kuzvidya nepfungwa idzi unoparara kufa chaiko, kuenda kwamupfiga nepo chaiko. I hope kuti unowana munhu achakubatsira and with time things will change, but I know this for a fact kuti zvinoita sei zvinopera. Hapana chisingagonike panyika panapa. Chokwadi. Tina Mwari wedu ari kumusoro mudenga uko. Even if tichienda hedu togona kufamba famba, but Mwari ari kumusoro uko anoita sei anotibatsira. Mazvinzwira Alicia Marowa ave ne7 years, dumbu rakazvimba. Munogona kufungira kuti inyaya yekunyeba, asi iyi inyaya yechokwadi. Gogo, pamakanzwa dambudziko remuzukuru wenyu Alicia, makazvitambira sei? Takashushikana mukati mehana dzedu nokuti chitiko chakaitika hatisati tambochiona, chekuti munhu akazvitakura zveizongonyangadika chete. Zvakatishosha mukati mehana yangu, ndikazvitsvaga-tsvaga zvakandiomera. Pamakazvitsvaga-tsvaga vanhu vaiti chii? Vamwe vaiti zvinowanikwa, mumwe achiti kugadzirwa nemunhu. Saka imi makadiscover kuti chii? Taingoedzawo kwese kwese kumapostori, kun'anga kupi, hapana chakabuda. Alright. Pamakadiscover kuti hapana chabuda, zvinhu zvaoma. Imimi since muchigara naAlicia, ramangati machallenges aari kusangana nawo necondition yaainayo nhasi ndeapi? Amunosangana nawo zuva nezuva? Iye zvino zvakandiomera nekuti haadyi sadza, anongodya tumapotatoes chete nedhiringi. Zvatonyazondiomera chaizvo. Tiri kukumbira rubatsiro rwakashinga, nekuti kana kuti ndiwane dhokota angagone kumubvisa mvura iyi kuti ibva yangopera, hapana. Kwakasiyana siyana, ane masikane hobari apa, achingonotora wachinza nemvura iyo. Zvino ndarwadziwa, vanhu veZimbabwe ndibatsireiwo. Kana idzo n'anga hapana iri kugona kundibatsira, ivari vanenge vachingoda chete. Aiwa, shungu dzagogo madzinzwa. Zvinogona kuita senyaya yema-African movie, asi inyaya yechokwadi. Gogo, matava nyaya yenyu yekuti anobuda mvura. Akadhirirwa anobude mvura yebhireki, achidhirenwa nemadhokota. Vanenge vachimudhirena muno, imvura yebhireki inongobuda ega ega, hapana chinombobuda. Mvura iyi anenge ari magodo here kana kuti? Aiwa, inenge ichingochururuka chete mvura iyoyo. Vakagara mazuva yosara pakare. Zvinonda zvishayiwa kuti ndoita sei. Ndangoda kutsvaga rubatsiro kuti ndiendese kumadhokota vangomuoparita, kuti handina chandichagona kuita. Pane zvimwe here zvamungada kubudisa?
pane zvimwe here zvamungade kubudisa mumwoyo? Ndiri kungotsvaga rubatsiro chete. Hapana chandichagona kuita kana zvokufunga zvomunonomba handina. Kukubata vanokubata papi? Vanondibata panhamba dzangu dzinoitwa 0715 612 390 0715 612 390 ndidzo nhamba dzandinoshandisa. Zvese neiko keshi? Dzeeko keshi dzinoitwa 0774 440 144 0774 440 144 ndidzo nhamba dzangu dzandinoshandisa. Thanks. Namba dzake madzinzwa. Kana muchida kumubatsira munomufonera. Uye rubatsiro haruwere mari chete, but kune vamwe vanozviti isusu tiri maprofits mahombe, even ana makandiwa wacho. Kana muchida kubatsira avise, come and help you. Tiri pano pa SlyMedia TV. Ndichikukurudzirai kuti subscribe to our channels. Tiripo pa WhatsApp, tiripo pa Facebook, tiripo even pa YouTube. Zita ndi Tinotenda Mushaiwa.